Vedare tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZamu Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndinoda kureururawo kuti pandakauya kuno kuSouth Africa, even though kumusha ndainge nditori munhu wekutoti ndaitonzwisisa ndichiteerera, and at that time ndichizouya kuno kuSouth Africa ndainge nditori nemukomana wangu uyo ainge achida kundiroora, but zvinhu pamba zvainge zvisina kumira right. Then ndakazoti ndatorwa neimwe friend yangu ndichiuya kuno mukoma. Initially I thought kuti zvimwe kuda ndichangouya kuno just for a few months, ndainge ndichingotsvaka mari yestart, ndichiti kana ndikangokwanisa kuunganidza mari ine ichikwana iyo kuita about $500 ndobva ndadzokera kumusha. Ndainge ndisingadi more than that, saka ndichiuya kuno then ndakabva ndazotanga kugara stay in, but pama weekends ndaipota ndichidzokera kulocation uko kwainge kuchigara shamwari yangu. Well, shamwari yangu was someone who was very wild, but kumba here, kumba aitozvita munhu atori popopo zvekuti even my parents akati inini kana ndikauya naye kuSouth Africa I can just work for about 5 months ndinenge ndatounganidza kamari kangu ndobva ndatodzokera kumusha. And in those 5 months akatoti kana kutotumidzira ndingachitotumidzirawo chikafu. My boyfriend agreed, zvinhu zvekutoti takatonozvigarira pasi since relationship yangu nemukomana wangu yainge ichitozivikanwa muchechi. So takaenda, then we had that discussions, then my in-laws vakabva vazonditendedza. Uyuwo iye ainge achiri kuchikoro at that time, then inini ndokubva ndazouya nefriend yangu. Ndakati ndauya kuno kuSouth Africa mukoma, zvinhu zvikabva zvatochinja totally, kutochinja chaiko. Then the first guy akandinyenga, he was the guy uyo watakauya naye kuno kuSouth Africa, iye wacho Malaicha. Ndiye akandinyenga ndokubva tazongo exchange phone numbers. Munhu aingoramba achingondinetsa achinditumidzira airtime and stuff like that. Ndiye munhu wandakazotanga kusangana naye pabonde mushure mekunge ndauya kuno kuSouth Africa. Well, friend yangu munhu ainge ari wild, munhu aigara ari kumaparties. Iye kuno ainge achizviita like muzulu, so saka ainge achingorarama kalife kekumapati, kalife kekuita maboyfriends akawanda. Ndakambotanga ndicharamba kuenda naye kumaparties uko kwaainge achienda, because it was like a total change for me, kuti kumba ndaitomuziva atori munhu anotozivikanwa nekutoda mwari chaivo, but kunoko munhu wekutoti every weekend ichingonoti Friday anenge achitoenda kudoro. Anyways, ndakambotanga ndicharamba until one day pakazoitwa ebrai pamba pacho. Sa pakati paitwa ebrai pamba pacho, then there was this other cool dude muZim, but autombomufungidziri kuti the guy is from Zim, munhu ane tumari twake. The guy akabva auya, saka inini naye we were just hanging around. Inini ndainge ndisinganwe doro naiyewo ainge asinganwe doro. Vanhu vakazoti vatanga kutamba vachifara throughout the night. Then inini ne that guy tikabva tazongopinda mumba ndokubva tatanga zvedu kuona TV tiri mujira. Mukoma ndokubva paya bonde rikabva ratotanga kutorohwa paya. Then I started dating that guy, but that guy, he was too cool. Then ndikabva ndazofind out kuti ainge aine mukadzi, ndikabva ndazoita move on out of heartbreak. Ndikabva ndazotanga kuenda neshamwari yangu tichiendawo kumaclubs ikoko uko kwaaipota achienda kunonwa. So takazoti tiriko kuclub kuya ndakabva ndazosangana neumwe murungu uyo wandakasangana naye. He was the first guy kundimanikidza kuti ndinge ndichiita naye bonde, saka ndiye akandimanikidza kuti ndinge ndichiita naye bonde neimwe nzira kuSim 2. Saka kubva musi iwoyo mukoma kusvika muzuva ranhasi ndiri kutambudzika, vanhu vaMwari. It seems as if feeling yekuSim 1 yakabva yatongobva,
and now ndinongonzwa kuti ndinoda bonde nekusim 2. Well, ndakati ndichibva pamurungu iyeye ndokubva ndazotanga futi kudate another guy. Muchinda uyu wandakadate nayewo ndakazotomudzidzisa kuti ndinofarira bonde nekusim 2, and iye the first day patakaita bonde nekusim 2 akatoita zvezve zvokutongoti he was forcing things, but akazoti tava kuita manje akabva ati I never knew kuti kusim 2 kunonakidza kutodarika kusim 1. Naiyewo akazotogumisidzira atova addicted zvezve zvokutoti munhu anenge ava too much addicted zvekuti each and every time taiti patinenge tichiita bonde iye anenge achingoda neikoko, then ukoko kuprivate part kwangu anenge asitomborina kana basa nako. So what happened mukoma ndezvekuti 5 months dzakati dzapera ndokubva ndambodzokera kumba. Aiwa, ndakadzokera ndakabata mari dzangu, saka ndakazoti ndichinosangana nethe guy uya wandainge ndichidanana naye. Obviously takanosangana nekusim 1. Iye akatoti you have kept yourself, because all this time mukomana kubva zvandakadzidziswa nemurungu iyeye handina kana kuzombogara ndaita bonde like nemunhu wekuti I will be having constant tichiita bonde constantly tishandisa sim 1. Iye haana kana kumbogara akafungidzira kuti kubva zvandakauya kuSouth Africa pane munhu wandainge ndichiita bonde naye. The guy was really happy. Mari dziri kutounganidzwa mukoma dzekuti inini ndinge ndichiroorwa. Zvino dambudziko rangu randinaro ndiroro mukoma rekuti handisisina mafeelings kusim 1 apa I am soon to be married. Ndoita sei nenyaya iyi? Ndodi, should I tell my boyfriend kuti that is what I am feeling right now? And ndinotya kuti kana ndikamuudza kuti inini ndava kungoda nesim 2 iye anozoti ko izvozvo wakazvidzidziswa nani? Manje kuzoti ndinge ndichimuudza kuti pane munhu akandidzidzisa, murungu uya wandakasangana naye kuclub ndiye akandidzidzisa, and zvikabva zvatanga kundinakidza. Ndinotya kuti iye anobva atoti so I can't get married to you. Please advise me. Ndoita sei? Should I just get married to him kana ndazoroorwa naye then ndobva ndazongoita ndichimuintroduceawo kwairi sim 2 mbijana until ajaira? Because kana murume akarara neni nekusim 1 hapana kana chandinombonzwa. I am asking for advice zvekuti reverse mafeelings ako kana kuti namata izvozvo handisi kuda kuzvinzwa. Ndinoda kubatsirwa nenzira dzekuti ndinokwanisa kubatsirikana, noti kungotaura zvemumhepo zvekungonzi namata. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Hanzi ndiri kudawo kubatsirwa kwechokwadi, noti kungobatsirwa kwemhepo kwekungonzi namata zvinopera. Ndiri kuda kuziva kuti zvingapedzwa nei, noti kungonzi namata zvopera, because ndagara ndonamata. Pakaipa. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Wakambosanganawo here nethat situation yekuti murume wainge uchidanana naye iye akabva akuti kana kuti murume wako anotongouya obva ati iye ari kuda kuti munge muchitanga kuita hanzi nekusim 2. Wakabvuma here? Kana wakabvuma muchiri kuramba muchingozviita here? And wakaramba here kana kuri kunzi wakaramba? Iye akazoita sei? So please let us try to talk with her in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavhika uchitupa changu. Inini mukomanashi ndiri mudzimai ane vana vake vaviri. I am a single mother. I am living the best life that you can imagine. I am living that life right now. Inini pari zvino ndiri kurarama ndiri kunyika yevatorwa. Yes, ndichiuya kuno kunyika kwevatorwa ndakauya nekuda kwekuti ndiri munhuwo akadzidza uye I am someone uya wavanoti munhu ane critical skills. Saka when I was moving around and when I was getting to know a lot of people in power, ndichidananawo nevarume vakasiyana-siyana, varume vane mari dzavo, and them respecting me as an independent woman. Zvakazoitika mukoma ndezvekuti ndakabva ndazodanana neumwe mudhara uyu ane mabusinesses ake. So mudhara uyu iye mukunodanana naye pane zvaaipota achiita panguva iya yekuti tinenge tava kuita bonde.
aitotora bute obva atanga ari mwaya pasi. Saka this thing, it used to be very funny to me. Ndichingoti mazimba nekahunu kavo kechivanhu kwese kwavanenge vaenda vanenge vachingotevedzera kahunu kavo ikako. Saka ndakazomubvunza kuti why is it pose paunenge uchida kuita bonde neni unototi utange watora bute rako obva wari mwaya pasi. Well, the guy iye akabva ati iye ane mhiko dzake dzaakaita, mhiko dzekuti haatendedzwe kuti ange achirara neumwe munhukadzi asiri mudzimai wake. Akati iye nemudzimai wake vakaenda vakanoisana rukawo. That time I never believed in all of that bull until that guy azongoramba achindiudza kuti zvemishonga zviriko. So I got so interested. Well, at that time kubasawo ndainge ndichidawo promotion apa. I was still new in the game in this country where I am staying, but ndainge ndava kutoda promotion considering how experienced I was. Saka mukoma ndakabva ndamuti saka mishonga yako iyi inokwanisa kundibatsira here kuti ndinge ndichipiwa promotion kubasa. Iye akaseka akati inini handina mishonga asi ndinokwanisa kungokulinka up nevanhu vacho vanoziva vanhu vane mishonga. Well, that was fine. Mukoma nashi, there was this other time paakabva azondiudza kuti I was supposed to fly to Joburg. Saka ndakati ndaflya kuJoburg, then I was picked up by this other guy. Ndobva ndazoenda naye kumba kwake. This guy, he was a nice gentleman, but iye anobva kuMalawi but married to a Zimbabwean wife. Takati taenda kumba kuya ndokubva vazondibvunza kuti ndainge ndichinyatsokuda mishonga yakaita sei. Saka ndakabva ndavaudza kuti ndainge ndichingoda promotion. Vakabva vanditi promotion, yes, we can give you mishonga wekuti unge uchiwana promotion, but akabva andiudza iye achiti vanhu manje zvavanowanzokuita mumabasa umu ndezvekuti vanogara vaine mishonga yavo iyo inovadhifenda zvekuti iwewe kana ukazongopiwa promotion usina kana umwe mishonga inenge ichikudhifenda, ndipo paya pekuti unobva wazourawa kana kuti vanhu vanokwanisa kutokupengesa. Ndakabva ndati zvino munosuggesta kuti ndinge ndichiita sei? The guy ndopa akabva anditarisa akabva ati iwewe uchingofunga kuti pauri chinhu chaungangosacrifice pauri chingava chiri chii. Ndikati handisi kunzwisisa. Zvikabva zvanzi tinoda any of your organ pauri, any piece of any part of your body, that is what we want. Mukomanashi ndikati izvozvo zvingaita here kuti ndingakudoneterai any part of my body? Iye muchinda uya akabva azoti yes, kana kuri kunzi ndo zvauri kuda izvi unokwanisa kuti donetera any part of your body depending ne zvaunenge watidonetera tinokwanisa kuzotokupa kunyangwe upfumi chaihwo. Mukomanashi, at that time ndainge ndisati ndava kunyanya kugara kunzvimbo kwekuti it was quite ndainge ndichingogara in this other neighborhood kwekuti vanhu veko they will be middle class but still kwakaita kunge kageto, but in that area ndainge ndisingakufarire. I wanted a place whereby it was quiet, just me focusing on my life. So I then saw kuti vanhu ava zvinhu zvavainge vachitaura zvainge zviri zvinhu zvainge zviine direction ende ndichitarisa n'anga yacho. Mukomanashi, kumusha ndainge ndakangojaira n'anga dziya dzekuti dzinongogarawo pamba pekuti panenge pakangosauka dzinongogarawo dzakangopfekawo zvinhu zvekuti wega unenge uchitonzwawo tsitsi kuti saka munhu iyeye ari kuti ari kuda kundipa mari, ko iye why asingakwanise kuzvipa mari. But murume uyu nemukadzi uyu ndakanyatsokuona kuti unzi uri n'anga chaiyo. Ndakanyatsokuona kuti vanhu ava ndo vanhu vari kubhadharwa neun'anga because they were staying in a very nice neighborhood, a quiet neighborhood. Zvekungoti unenge uchingoona varungu vachingoita up and down, and that is the life that I was desiring. At that time pandakaita zvinhu izvi mainge muri mugore ra2015. Well, mukoma ndakabva ndazoti inini handizivi because handina experience, handizivi kuti which part of my body that you want, plus zvinorwadza here pamunenge mava kuzocheka any part of my body. Mind you, this was way before kusati kwatomboitika zviya zvekunzi
vanhu vainge vachitengesa zvigunwe zvavo. So ndakavabvunza kuti zvinorwadza here pacho pandinenge ndichizonochekwa pati yacho. Ndokubva n'anga iya nemukadzi wayo vatanga kuseka. Then mukadzi wacho uya akabva ati kwandiri, mainini zvinhu izvi ndezvemishonga, hamuna kana pain yamunombonzwa, unless henyu in the future kana mukazokanganisa mhiko dzenyu, maybe ndipo pamunokwanisa kuzotanga kunzwa that pain. So ndakabva ndati well, it is fine. Saka ndodii vakabva vazouya nerimwe chat iri, it is like machats aya anoshandiswa nemadoctors ekutoti anenge akadetaila all the parts aripo pamuviri wemunhu. Saka inini ndakabva ndangoti well, I can survive kunyangwe nezamu 1. Saka ndakati ndavaudza kuti how about I sacrifice zamu rangu reku left. Ivo vakabva vati no, ku left it is too risky. Kana wati uri kuda kusacrifice zamu rako, how about kana tikatora zamu rako reku right. Ndikabva ndati well, that is fine. Saka ndakabva ndavabvunza kuti what are you going to do? Muchandiendesa kumadoctors here ndono operate wandobviswa zamu? Ivo vakabva vati no, it will be a spiritual process. Iwewe uchazongoona kuti chichi chaitika. Saka ndakazoti ndaitiswa mhiko, ndapika nevana vangu, ndikapika namai vangu nevaning'ina vangu kuti kana ndikatadza kuzochengetedza mhiko ndipo pachazosimuka mweya uyo unondipa mari wava kudawo ropa, but mweya wacho iwo hauna kutaura kuti ropa racho rinenge richiuda after how long. Ndakangopikawo ndikangoti ndinopika naamai vangu nevana vaamai vangu nevana vangu kuti kana ndikatadza kuchengetedza mhiko idzi, zvinoreva kuti musi wandichatadza kuchengetedza mhiko mweya uyu kana ukasimuka zvawo uchibuda muno mudare uchiuya kuzotora ropa reavo vandataura muno mudare, aiwa dare rino rinenge risina mhosva uye ropa rose iro richazodeuka rinenge radeurwa nemaoko angu. Ndokupika kwacho kwandakaita ikoko, but ndakatongopikawo zviya mukoma zvekuti panguva yacho ndainge ndisingambonyatsokufunga nezvazvo kuti izvi zvinhu zvandiri kuita izvi ma-consequences acho anenge akamira sei. Well, that was fair enough mukoma. Ndakazoti ndapedza kudaro ndokubva mukadzi wacho asimuka mushure mekunge audzwa nemurume wacho kuti ange achienda kunotora zvimwe zvinhu zvacho zvavainge vachida kuti ndinge ndichizonwa mubedroom. Vakazoti vauya ndikabva ndaona kuti mota glass mainge muine rimwe worms rainge ririmo imomo, then ndikabva ndazonzi ndinge ndichinwa mvura zvekare nekuzomedza worms iroro. Mukomana she that was pure nasty, and ndakazama kukwekweta mvura eya ndichiavoida worms riya randaifanira kuti ndinge ndichimedza, but ameno kuti chii chakazoitika. Pandakazoti ndava kuda kutarisa glass ndikabva ndatoona kutoti worms riya rainge ratopinda mumuviri wangu. Then n'anga iya nemukadzi wacho vakabva vatanga kuombera, vakabva vati zvaita izvi. Then vakabva vazonditi worms iroro ndo richazoona zvekuita nezamu rangu reku right. Saka ndakabva ndazonzi kana zamu rangu reku right risisipo ndo pandichazotanga kuita mari. Mukomana she ndakadzokera zvangu kumba, ndikadzokera kubasa, ende kubasa ndakati ndichingonodzokera pasina kana time ndikatoona ndatodanwa ndokubva ndatopiwa my promotion. That was really fantastic, but the day randakapiwa promotion usiku wacho andina kurara. Pain iya yatinonzwa sevanhukadzi kana tiri mulabor ndo pain yandakanzwa throughout the night. I was just feeling that pain all over my body, ndisingazivi kuti pain iyi iri kukonzereswa nei. Ndakazoti zvino kunze pakwainge kwava kunoyedza, it was around 4 am ndainge ndambobatwa nehope. Munoona hope dzedze dzekuti unenge wanyanyisa kunzwa pain unozongobatwa nehope. Ndo pandakabva ndazongopepuka mukoma. Ndakati ndichinopepuka kudai ndikabva ndaona kuti worms riya rainge richitobuda rainge richibuda nepamunyatso pangu apa. Kuti ndiridze mhere ndakatadza kuridza mhere because my body was too weak. Ndakangoramba ndakatarisa
in horror wemuziraria richichera munyatso wangu kusvika razobuda. Rakati rabuda ndo parakabva razongonyangarika. Wemuziraria rakati rabuda mukoma ndokubva ndazotanga kubuda zvimwe zvinhu zvainge zvakaita zvewhite apa munyatso painge pasisina. Saka zvinhu izvi zvakaramba zvichingoyerera then ndokubva ndazofonera mukadzi uya wen'anga ndikati ndo zvava kuitika kwandiri. Iye akabva angoti chingowaipa, usaisa spirit, usaisa salt, chingowaipa, chingotsvaga chicotton chekuti unge uchiwaipa. Ndokubva ndamhanya ndikanotenga macotton balls. Saka musi iwoyo handinotomborina kana kuenda kunosiya vana kuchikoro, neither did I even go kubasa because the pain was just too much. I just asked one of my neighbors to come and pick up my kids in Kavandati. I was not feeling okay. I was locked up in my bedroom throughout that whole day ndichingozviwaipa because zvinhu izvi zvaita kubuda zvakakora, zvakaita kunge discharge zvichibuda muzamu rangu rekuright. Zamu rangu I watched it mukoma kusvika rakasvava mukoma nashi, kusara pangoita kunge like zamu remunhurume, kusara kari kadiki diki rikaramba richingosvava. When I woke up the next morning, zamu rangu rainge ratoita kunge chimukuyu, so kuzosvika zvinyama zviya zvichitanga kukwatanuka, zvainge zvichingokwatanuka zvichidonha pasi kudai, zvichikwatanuka zvichidonha pasi. Apa ndainge ndakaudzwa kuti handaifanira kuti ndinge ndichizvinonga kana kuzvitsvaira. Musikana wengu webasa, she had to spend some days asingauyi kubasa. Ndainge ndingori mubedroom mangu because I didn't want my kids to see all of this horror and madness. Zamu rangu pakazoti zvinyama zvose zvadonha mukomanashi, ndopandakazotanga kufila much better. Then the money it started rolling in. Ndo sacrifice yangu iyo yandakaita mukoma. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hey pakaipa, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mu comment section.